Ameni. Kuri kuti mombo yekuparadzwa kwayo yakaparadzwa nemoto. Yakakandirwa moto. Ndorarunzwa John achiti ndakaona diablos achibatwa. Ndokubva akandwa mudziva remoto pane muprofita wenhema nechikara kuti varwadziwe mazuva ose eupenyu hwavo nekusinga. Saka moto wamwari hausikuzo kupisa 2 minutes rumba zvapera. Ucharamba uchitwa forever. Tamba izvinenyai kuna matai. Ukwakanaka. Hallelujah. Amen. Yes. Isaiah chapter 34. Isaiah. Verse 8. Nokuti Jehovah kune zuva rokutsiva. Jehovah ane zuva rekutsiva. Negore rokutsiva zvakaitirwa Zion. Negore rokutsiva zvakaitirwa Zion. Hova dzayo dzichashanduka namo. Hova dzayo dzichashanduka kuita namo. Guruva ravo suferi. Guruva ravo chaita saufa. Inobvira moto. Chaitwa namo inoputa. Inzwa unzi. Yika yave chaitwa namo inopfuta. Hainga dzimwe masi. Iri kunzi namo ita. Ya. Cha inobvira mote yai. Ndo zvaita nyika yave munogarana. Hainga dzimwe usiku namasikati. Hainga dzimwe usiku namasikati. Utsi hwayo huchakwira. Utsi hwayo huchakwira nekusinga peri. Hapana kwakachiko. Ndo rikutaura hapana zvakazarwa. Utsi hwemhombwe. Ya. Hallelujah. Amen. Yes. Zvino vakuru vana makumi maviri navana. Ndinzwa 24 elders. Nezvisikwa zvipenyu zvina and the four creatures vakawira pasi vakana matamwari vakawira pasi vakana matamwari izvisikwa chacho unozviona zvakataurwa naEzekiel ala staura 4 ameni vakawira pasi vakana matamwari vakanga agere pachigaro cheushe vakati ameni vakati ameni haleluya Inzwiri kabva pachigaro cheushe richiti Rumbidzai Mwari Imi mose varanda vake Imi munomutya Vaduku nevakuru vanomutya Rumbidzai Mwari Yes Ipapo ndakanzwa sezwi ravazhinji zhinji rambotaura pavhesi wanirya Sezwi remvura zhinji Sendwi rokutinira kukuru. Richiti haleluya. Nokuti ishe mwari wedu. Wamasimba wose. Wobata ushe. Izwa mwari wamasimba wose. Yeah, wobata ushe. Tere. Yeah. Ameni. Ameni. Izwa isa. Hey. Izwa mwari wamasimba wose. Yeah. Wobata ushe. Yes. Nokuti takazvarirwa mwana. Nokuti takazvarirwa mwana. Takapiwa mwana komana. Takapiwa mwana komana. Inzwa. Inzwa mataurai. Ada kunzwisiswa kwazvo. Hallelujah. Amen. Kune mwana akazvarwa. Kwaita mwana komana akapiwa. Bata mashoko aya. Mwana ana kutonzi mwana akazvarwa kwaita mwana komana akapiwa nokuti takazvarirwa mwana takapiwa mwana komana mambo uchava pafudzi rake umambo uchava pafudzi rake zita rake richanzi zita remwana komana watakapiwa richanzi unoshamisa gota mwari une simba baba vekusinga peri iye mwana komana Ndiye mwari une simba uye ndiye baba vekusinga peri iye mwana komana mwana komana akapiwa ndiani ndounonzwa Jesu achibvunza vadzidzi vakachiti ko vanhu vanoti mwana komana womunhu ndiani zvikanzwa vamwe vanoti ndi Jeremaya vamwe vanoti ndi Eria vamwe vanoti Johani mubhabhatidzi vamwe vanoti mumwe waprofita zvikanzi ko imimi unoti ndinani Petro akasimuka akati ndimi Kristu mwana komana wamwari mupenyu ana kuti ndimi Jesu akati ndimi Kristu mwana komana wamwari mupenyu Jesu akati nyama neropa azvina kuzivisa izvozvo asi baba vangu vari kudenga ndo vakuzarurira saka unofanira kutozarwa kuti uzive kuti mwana komana wamwari ndiani ndi Jesu here kana kuti ndi Kristu uye zvekristu wacho ndiye
Ndiye anzi mwana komana kwa anzi mwari une simba baba vekusinga saka paiti baba tidzai vanhu musikara baba nere mwana komana nere mwana mutsvene aiti kudii zita iye ndiye baba ndiye mwari une simba saka zita ra baba ndere kuti kudii yeah. Hallelujah. Amen. Zvino vamwe veJerusarema vakati. Vamwe veJerusarema vakati vaJudha. Ko hazi iye wavaitsvaga kuuraya here? Hazi iye wavaitsvaga kuuraya here. Tarirai unotarira unotaura pachena. Tarirai iri kutaura pachena. Vasingarevi chinhu kwaari. Havagoni kutaura chinhu kwaari. Ko vakuru vanoziva kwazvo kani kuti ndiye Kristu. Vakuru zvavanyarara achitaura zvakutaura. Asi vanoziva kani kuti ndiye Kristu. Uyu tinoziva kwaanobva. Uyu manje toziva kwaanobva saka kuti timuti ndiye Kristu zvoneta. Asi Kristu kana achisvika. Hakuna munhu ungaziva. Hakuna munhu anoziva kwaanobva. Uyu toziva kwaanobva. Ana Maria rakati. Anobva Nazareta. Haiwe. Haleluya. Ichokwadi here kuti munomuziva. Hamumuzive. Haleluya. Vakuru asi vanoziva kana kuti ndiye Kristu. Iwe mbavha pamuchinji kwadharoherwa naye. Imwe ikabvunza ikati hausi Kristu here. Zviponese uponese nezvo bara. Hana kuti hausi Jesu here. Hausi Kristu here uziponese uponese nezvo. Imwe mbavha ikapindura imwe zvikanzi iwe hautye kunyangwe naMwari kani zvauri pakutongwa kumwe chete naye. Varoverwa pamuchinji kwana Jesu. Mbavha dziri kutaurira kuti hausi Kristu here. Mwari kuti hautye Mwari. Amen. Saka vari kutaura chinhu wani. Imwe yati Kristu, imwe nobva yati Mwari. Saka yati vati vakomana iyi yati Kristu yataura zita rani raMwari. Iyi nobva yati Mwari zita rakanzani Kristu. Saka taroverwa naMwari pana. Mwari wacho ndiani? Ndikristu. Haasi Jehovha.